Maziwai hama, chiverengwa chedu chanhasi tinochiwana kubva pana Ruka 8 panga pavhesi 9 kusvika pavhesi 10. Asi ndichatanga ndakuverengerai vhesi 4 inoti, ungano huru, mungati mose ungano huru yakati yavapo, vanhu vachibva kumaguta namaguta vachiuya kuna Jesu. Amen. Vakanga vasingaende Jerusarema, vaenda kuna Jesu. Akavataurira mufananidzo uyu. Amen. Mufananidzo womurimi akabuda kundokusha mbeu. Amen. Toperepa. Tojamba kana kufetuka tinosvika pana vhesi 9 inotaura iyo ichiti, vadzidzi vake, taurai kuti vadzidzi vake. Amen. Kamboti ungano huru, tinozvita kuti vadzidzi vake vakamubvunza kuti mufananidzo uyu wairevei. Iye akati, kuziva zvakavanzika zvoumambo hwaMwari kwakapiwa kwamuri, asi kuna vamwe ndinotaura nomufananidzo, kuitira kuti kunyange vachitarira varege kuonesesa, kunyange vachinzwa varege kunzwisisa. Amen. Mwari akomborere mashoko ake averengwa. Tisati tatanga mharidzo yedu, ngatiendei pana Petro, mumwe wavadzidzi vaIshe wedu Jesu Kristu, achitaura ari pana mabasa wegumi. Amen. Mabasa wegumi kubva pavhesi 34 kungotiverengei zvishoma mavhesi 2 kana 3. Kanzi ipapo Petro akatanga kutaura achiti, zvino ndava kuziva kuti zvirokwazvo Mwari haazi mutsauri wavanhu. Amen. Asi anogamuchira vanhu vanobva kundudzi dzose. Amen. Pekutanga tamboti Jerusarema, pechipiri tikati vadzidzi, iko zvinoti hakunzi kundudzi dzose, vanhu vanobva kundudzi dzose, ivo vanomutya uye vanoita zvakarurama. Imi munoziva shoko rakatumwa naMwari kuvanhu veIsraeri, achivaudza mashoko akanaka orugare kubudikidza naJesu Kristu, anova Ishe wavose. Amen. Asi Ishe uyu vakamurovera pamuchinjikwa, havana kumubata zvakanaka iye wakanga wakasarurwa waMwari. Vakamuzvidza, sepaaita mabasa ake vaiatsoropodza vachiti anoita namadhimoni. Sepaiparadza zvakanaka vaimusvora vachiti anotaura achizvikudza. Nyangwe paaiti ndini mwanakomana waMwari vaimuramba vachiti kwete, uyu munhu uyu anopengawo, anozviita mukuru kuna Abhurahama, asi iye ane makore mashomanana kana makore 50 haasati asvitsa. Amen. Naizvozvo vakamuzvidza, vakamupa kune vasina kudzingiswa, taurawe aturikwe pamuchinjikwa, wakafa, asi nezuva retatu wakamuka. Zvikanzi kana tichinzwa mapisarema 110 ariko kurudyi rwaIshe wedu Jesu Kristu, paakanzi gara nechepanapa kurudyi rwangu, kusvikira ndaita vavengi vako chitsiko chetsoka dzako. Amen. Vhesi 7 inoti, munoziva zvakaitika muJudhea yose, kutanga kuGarirea shure kworubhabhatidzo rwakaparidzwa naJohani, zvokuti Mwari akazodza sei Jesu Kristu weNazareta noumweya mutsvene nesimba, uye kuti akapota sei nenyika achiita zvakanaka, achiporesa vose vakanga vari pasi pesimba radhiabhori, nokuti Mwari aiva naye. Pavhesi 39 Petro anotaura achiti, isu tiri zvapupu zvezvinhu zvose zvaakaita munyika yavaJudha nomuJerusarema. Vakamuuraya nokumuturika pamuti, asi Mwari akamumutsa kubva kuvakafa. Nezuva retatu akaita kuti aonekwe. Haana kuonekwa navanhu vose, asi nezvapupu zvakanga zvagara zvasarudzwa naMwari. Amen. Itai zvapupu zvakanga zvagara zvasarudzwa naMwari, ndizvo zvakatanga kuona Jesu. Havasi vose vakamuona. Nesu takadya uye takanwa naye shure kwokumuka kwake kubva kuvakafa.
Amen. Amen. Pano panobudisa mharidzo huru inotaura kuti Jesu ndiani. Hongu, Jesu wakauya panyama. Zvikanzi kana tichipupura kuti Jesu wakauya panyama, tinoreva zvokwadi. Tinoudzwa kunzi haasi vose vanoona Jesu. Isu takanga tisiripo paaifamba pakati penyika yeIsraeri. Kune avo vainzi rudzi rwakasarudzwa. Rudzi rwakanga rwakasarudzwa nenguva. Asi pakazouya Dhanieri achiparidza kuti kwasara makore 80 amavhiki. Zvaitoreva kuti kusarurwa kwavo kwakanga kuchizonopera. Vakapuwa grace period mushure me70 years vari muexile. Muexile ndimo mekuti vakanga varambwa naMwari, vakasvipwa naMwari kubva panyika yavakanga vapuwa. Asi vakapuwa mukana wepiri wekuti varakidze kuti vanoda Mwari. Zvikakoneka. Mwari akati nhoroondo yenyu yapera, zvadzadziswa zveimba yaJakobho. Iko zvino ndakuita chinhu chitsva, ndakutumira mwanakomana wangu. Ndiye nhasi watinofara maari tichiti isu tiri maKristu, tiri vanakomana vaMwari. Tine uprista husingatodze rudzi rwaRevhi kana vaIsraeri, asi tine uprista hunotevedzera Ishe wedu Jesu Kristu. Ndiye unotiita vadzidzi vake. Vadzidzi ndivo vanotevedzera mutsoka dzake kuti vafambe nenzira yake. Ndivo vakaitawo saye. Asi hanzi ndezvemunhu wese wese here? Kwete. Tinotonzwa kunzi pamarudzi ose apasi kune vakazarurirwa, kune vakasarudzwa. Kune vakasarudzwa kuti vaite se vazarurirwe zviyo zvatanzwa zvichitaurwa pana Marko 8 kubva pavhesi 9. Tidzokere pairi here. Kusarudzwa uku kunopupura kuchiti vadzidzi vake vakamubvunza kuti mufananidzo uyu wairevei. Iye akati kuziva zvakavanzika zvoumambo hwaMwari kwakapiwa kwamuri, asi kuna vamwe ndinotaura nomufananidzo, kuitira kuti kunyange vachitarira varege kuonesesa, kunyange vachinzwa varege kunzwisisa. Amen. Mifananidzo yakaitirwa aniko? Vaya vasingafanirwe kuonesesa kana kunzwisisa. Asi shoko raMwari kune vakasarudzwa riri pachena. Kune vasina kusarudzwa ndivo vanopuhwa mifananidzo. Kumarudzi ose Mwari kuna vasarurwa vake vanoti kana shoko richipupurwa ivo vatonzwa nechekare, ratovabata mumwoyo. Asi kana uri munhu wekuti shoko rinoparidzwa misi yose usingashanduke, hama yangu, inguva yekuchema. Inguva yekuchema. Isu takapuwa mufananidzo wemukadzi uye weSerofenika akanga ane mwana wairwara. Jesu akatoramba kumurapa akati, kwete, ndakauya ndakatumirwa kuvana vaIsraeri. Zvikanzi hazvina kunaka kuti nditore chingwa chavana ndigochipa kuimbwa dzavo. KuvaIsraeri tose taionekwa sembwa. Tose isusu taionekwa sevanhu vasina kuchena. Taionekwa savanhu vakarambwa naMwari. Asi zvakazobuda pachena kuti pana Pita achiparidza, zvikanzi havazi vose vaIsraeri vakasarudzwa. Naizvozvo havazi vose vari kunze kwavaIsraeri vakasarudzwa. Vakasarudzwa ndivo vanonzwa shoko vachiita sezvarinotaura. Hama vadiwa, ngatichemei kuna Mwari, nekuti nyangwe Jesu
paakanga aramba kurapa mwanasikana womukadzi weSirofenika. Mhinduro yaakapiwa nomukadzi iyeye, akawana zvakakodzera kuti aponese mwanasikana wake. Mukadzi uya akati zvikanzi nyangwe nembwanana dzinonhonga mifumbwe inodonhera pasi petafura, nezvishoma zvatinobatisisa izvozvo, ngaticheme kuna Mwari atizarurire. Zvikanzi mushure mekufa kwake, rangarirai kuti tinopinda Paseka. Zvikanzi mushure mekufa kwake akazvirakidza kune vaya vainzi vadzidzi. Vadzidzi ndo vanenge vachiita sei? Vanenge vachidzidziswa, vachibata, vachinzwa. Naizvozvo isusu ngatidzidzewo tichibata, tichinzwa, tichiita zvinotaurwa neshoko raMwari. Harizipo kuti tingoziva chete, asi kana tichida kunzi tive vakasarurwa voumambo, tiitewo nezvaanotaura. Nekuti iye unotsiura vadzidzi vake vachiti, sei muchindiidza Ishe, imi musingaite zvandinoita? Zvikanzi naiye une ukama neni, ndiye unoita zvinodani, zvinoda Baba. Ngatisandure mwoyo yedu, ngatizvirove zvifuva, tizvidye mwoyo, titeerere kushoko rakanaka rakaparidzwa naIshe wedu Jesu Kristu. Tisanduke, titendeuke. Paseka zvainouya, tizvarwewo patsva, timuke naye paanomukawo. Naiwawo mashoko mashoma ndoti, hama vadiwa, mugova nepaseka yakanaka, mugova nekurangarira kufa nokutambudzwa nokumuka kwaIshe wedu Jesu Kristu. Chisarai.